Maswera sei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika, tadzoka nawo maSecrets nemaConfessions. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: anzi makadi zvenyu mukoma, please post my story. Makavikawo chitupa changu, ndauyawo pano ndiine secret yangu yandiinayo uye zvekare yakamira sekudai. Zita rangu muchanditi Tatenda uye zvekare ndakakurirawo mumba mainge muchingonamatwa chete. Baba vangu vainge vari mufundisi ainge achizivikanwa zvikuru muchechi yeAFM, vaitungamirira rimwe sangano muHarare. Ndakabva ndachizopedza makore akawanda ndiri kuAustralia. Ndainge ndichidzidza zvidzidzo zvebusiness nelogistic kuUniversity iri kuMelbourne. Ndainge ndiine tariro yekuti kana ndapedza zvidzidzo zvangu then ndobva ndachizotora vamwe vanin'ina vangu, asi ndakazodzoka kumusha. Pandakadzoka kumusha mukoma, ndakawana kuti Zimbabwe yainge yatoshanduka uye zvekare baba vangu ivo vainge vava kuita mamwe mabusiness deals, mamwe asingatarisirwi kuti munhu wava mufundisi ange achizoita mabusiness deals akadaro. Baba vangu mukomana vainge vava nepfuma yakawandisa zvekuti zvino zvavainge vasina kumbogara vakandizivisa pandainge ndichiri kuAustralia. Ndainge ndiine zvainge zvakandinetsa pandaiva kuAustralia. Ndaiti ndikataura nemasiblings angu ndichivaudza kuti ndainge ndichida kuti vange vachizouya kuAustralia through nzira dzekuuya sevapoteri kuti vange vachizoapply for an asylum, asi vose vainge vachiramba vasingadi kuti vange vachiuya kuAustralia vachibuda muZimbabwe. Vaifarira zvavo kuuya kuno kuSouth Africa ndiko kwandava kugara kana kuti kungozvigarira muZimbabwe. Saka pandakazosvika Pamba ndopandakaona kuti baba vangu vainge vava munhu ainge aine mari. Zvakatondishamisa because baba pavakauya kuzonditora kuairport vainge vakatopfeka watch yegold inodhura yeRolex. Ndikati vanhu vemuZimbabwe mava kupfeka maRolex. Ndakafungidzira kuti it was fake. Baba vangu vakaseka vakati it is original. Vainge vakaitenga straight kubva kuSwitzerland ndokubva yachizounzwa muZimbabwe. Ndikati even us that are in Australia we can't even afford such luxury. Ndakati tichinosvika Pamba mukoma, ndakaona kuti mugarage medu mainge makazara motikari, maRange Rover, maMercedes, motikari dzinodhura. Pakutanga ndakafungidzira kuti ainge ari makomborero aMwari, asi ndakabva ndachizokurumidza kuona kuti baba vangu vainge vava neshamwari dzavo dzepedyo idzo dzaingouya Pamba usiku, uye zvekare vainge vava nemamwe mabusinesses avainge vava kurana asingatarisirwe kuti munhu wamufundisi ange achirana mabusinesses iwawo. Vakanditora tikaenda kune rimwe bhawa, vakatomboita nguva vachirenta imwe club iri muHarare muCBD. Patakaenda kubhawa ndakashamisika. Baba vangu vainge vava kutozvitora vachitozviona sekunge he was a gangster. Pamba paisvika mamwe mafunny characters usiku, vamwe vacho vaitotyisa kuita sekunge maCIO. Vaita zvekutengesa gold, handingati kutengesa as such, but igoridhe raitorerwa vanhu avo vanenge vazvikorokozera goridhe ravo poshandiswa politics. Kunyange ari mamaini aikwanisa kungotorerwa goridhe rinenge riri mumastorages avo, then goridhe iri ndiro raizoburitswa munyika. Saka baba vangu vainge vatova nechisyndicate chavo chavainge vava nacho. Baba vangu vainge vava kuita madhiri ekuroyi. Each and every night kwaitouya vanhu vakasiyana siyana. Vaiuya kuzosiya masaga egold, masaga emari. Mukati mevhiki mbiri mushure mekunge ndabva mukusvika muHarare, ndakazokokwa kune imwe pati yakakurumbira yainge yakarongwa naBoss G kuDomboshava. Boss G mose munomuziva kuti ainge ari munhu ainge aine pfuma inokunda munhu wose muZimbabwe. Pati iyi yainge iri all white party. Pandakakokwa ikoko, baba vangu ndivo vaifanira kuti vange vachizoenda kupati, kuall white party, but baba vangu vakati havangazoonekwe variko kupati. Vakati mwana wangu uyu ngaachienda ikoko. Pandakasvikako mukoma ndakaona kuti
vanhu vainge vachifara, kwainwiwa doro rinodhura, uye zvekare kwaiva kuine vakadzi vainge vakanaka, the most beautiful ones I'm sure in all of Zimbabwe. Apa inini ndainge ndagara hangu ndiri munhu ainge ari a social awkward person. I'm not that much social, ndinongofarira kungogara ndiri pamba, zvekuti ipapo kutoenda kwandakaita kupati ndakaita zvekutombunyikidzwa. Ndiriko kupati I was just wandering around, ndaionekwa kuti zvichokwadi ndeinge ndisiri mbinga, because ipapo paiva nembinga dzainge dziine mari. Kana vasikana vakadzi vainge varipo vaitokutarisa kuti wasvika nemotikari yakaita sei. When I was just going around ndichingonwa hangu doro but not too much, ndipo pandakabva ndachizosangana nemurume wandichati Farai. Farai ainge ari murume wechidiki, ainge akandidarika pamakore neabout 4 years. He was handsome, mukomanashi. Akandiudza kuti iye ainge aine business rake re-logistics. Saka takatanga kutaura, tichitaura kudaro mukoma akangondibata, handizivi kuti ndakapindwa nemweya wakaita sei. Akabva andiudza pachena kuti iye ainge achidanana nevanhurume. Inini mukomanashi ndakangokarukawo ndatongotanga kutomuda. I want to tell you the truth kuti I was involved in this thing of homosexuality. Saka zvino zvandainge ndakamboona kuAustralia zvainge zvisiri zvitsva kwandiri. Ndakabvuma kuva mudiwa wake, but we were doing this in secret because he was married. Takavimbisana rudo and tikavimbisana kuti tainge tichazoita zvinhu zvedu pasina umwe munhu anenge achizviziva. Mushure memwedzi mishomanana kubva zvatakatanga kudanana, taitoenda kumavacations tichingoita sekunge tiri mabusiness partners. Takatanga kufamba mumahotel anodhura emuHarare. Farai akazonditi ainge achida kuenda neni somewhere that was far, tinge tichimbononakidzwa neupenyu. Takabva tachizoenda kuDubai. Farai akanditora akaenda neni kuDubai. Tainge tiri muhotel yeBurj Al Arab. Taita sekunge we were just normal business partners, but tainge tichitorara tose. Tainge tichigara mune imwe room yaidhura zvisingataurike. Isusu mukomanashi tainge tiri vanhu vainge vasingaiti zvepa social media. Ndakatengerwa hembe dzinodhura tiri kuDubai, maGucci, maLouis Vuitton, because ndini ndainge ndakaita kunge mukadzi murelationship yacho iyoyo. Mari yaidyiwa mukomanashi zvekuti on a single day paikwanisa kutodonedzwa kana $20,000 tichinakidzwa. Even though tainge tichita zvekudanana sevarume, but taitopota tichitotora kana hure rimwe chete, then tobva tarara nehure iroro panguva imwe chete. Farai nerimwe zuva akati akandigadzika pamakumbo ake patainge tiri muhotel tichiri kuDubai. Ndakamutarisa ndikaona kuti chiso chake chainge chashanduka kuita sekunge kwainge kuine chimwe chinhu chainge chichimudya mumwoyo make. Akatanga kundoudza kuti iye akaita mamwe macontracts awo anotyisa. Akandiudza about contract yaakaita inonzi expiring life ritual, kutengesa upenyu hwako. Akanditi kana uchida mari yose yandiinayo, uye kana uchida pfuma yakaita sepfuma ina Boss J, sepfuma kudarika baba vako, mari iyoyo haingangouyi kwauri. Kana uchida ndinokwanisa kuenda newe kwandakaendeswa. Akaenderera mberi akati Boss J ndiye umwe wevanhu vekutanga, including mamwe maprophets awo ane mukurumbira muZimbabwe nemapastors nedzimwe n'anga dzimwe dzainge dzisitorina mukurumbira, idzo dzainge dzakaenda kuNigeria. Asi iye ainge achitaura pamusoro paBoss J achiti ndiye akange ari munhu wechidiki kutanga pakati pavo kuenda kuNigeria. Akati iye akabva achizonopiwa pfuma, asi pfuma iyoyo akanzi yainge ichazo expire nekufamba kwenguva. Farai akandiudza kuti chibvumirano ichocho, contract yacho, inenge iine nguva yachinozonopera, uye kuti unge uchizoramba uchienderera mberi uchingodya mari kwemakore aunenge wapiwa asina kuwanda. After contract yako yapera, unofanira kuti unge uchizosacrifice upenyu hwevanhu vanenge vari pedyo newe. Akati Boss J ainge asingachashamwaridzana naye zvakanyanya nekuti Boss J akange ava kune rimwe danho revanhu vepamusoro
avo vanenge vaine ropa rakawanda. Ndakatya zvikuru ndichifunga nezvababa vangu muAFM, asi iye Farai akandivimbisa kuti kana ndikaenda naye kuNigeria ndaizopiwa mari yakawanda, uye zvekare taikwanisa kuzotokumisidzira tabuda muZimbabwe tonotsvaka kwekunogara tichinakirwa nerudo rwedu. So takabva tachizoflya tikabva kuDubai tikaenda kuLagos. Takambogara kuLagos, kubva ipapo takazoendeswa kuBenin, kunzvimbo yainge iri masango anotyisa aya anonzi maforbidden forest. Takati tichifamba musango imomo mukoma, zuva rakadoka. Pandakatarisa wachi yangu ndikaona kuti nguva dzainge dzichiti 10 am, asi sango iroro rainge ratoti tsva kusviba. Musango mainge makasviba imomo, tichitonzwa zvikara zvesango zvichifamba, shumba dzichitodzvova. Takabva tachizosvika pane umwe musha. Pamba apa painge paine dzimba dzehuswa, uye zvekare ndipo painge pachigara n'anga yacho. N'anga iyi yakabva yachizotaura naFarai, vakaratidza kuti vainge vari vanhu vainge vachizivana. Mukomana chandakaona mapictures evanhu vakasiyana siyana, avo vainge vari maZimbabwean, avo vainge vakauya kuzoromba, because kana ukaromba uchirombera pamba pen'anga yacho iyoyo yekuNigeria, unofanira kutoti unge uchitosiya mufananidzo wako sezvandakaita. Mukomana she ndakabva ndachizopedza mazuva ndichitsikiswa ropa revanhu vakaurawa. Ndaitsikiswa ropa iroro riri mucoffin, uye zvekare ndakanzi ndinge ndichizotaura mazita ehama dzangu dzandainge ndichida kuti dzinge dzichizofa pachinzvimbo changu. Farai akati inini naye tainge tatova vanhu vamwe chete. Takabva tachizosungwa neropa redu pamwe chete nechimwe chidhori icho chakasarako ikoko. Makore 2 akapfuura tichirarama upenyu hwemafaro, ende tainge tichinakidzwa neupenyu, tichishamisira nyika yose, tichidanana nevakadzi vakawanda. Asi vakadzi ava vataidanana navo taiwanzokutora maslay queen ataisangana nawo mumaclub, torara nemukadzi umwe chete panguva imwe chete, sezvo tainge tiri malovers. But taiti kana tiine mukadzi taisambomuratidza kuti tainge tichiita zveugay. Taiva nemari yakawandisa, asi zuva rekufa rakati rakwana, Farai akatanga kurwara nechirwere chepfungwa. Inini ndainge ndichizviziva hangu kuti nguva yake yainge yakwana, nekuti chibvumirano chake chaainge akaita nasekuru vekuNigeria chainge chapera. Muviri wake mukomanashe wakatanga kubuda makonye, uye zvekare akaendeswa kunana chiremba vekune dzimwe nyika dzakasiyana siyana, asi hazvina kubatsira. Farai akafa rufu runorwadza. Ainge ava kugara muSandton muno muSouth Africa. Paakafa akatondifonera akati uya kuno, ndobva ndaenda kumba kwake. Akafa ndakabata ruoko rwake. Mukadzi wake haana kutozviziva kuti inini naFarai tainge tiri vanhu vanodanana. Mushure mekufa kwake, mari yake yakabva yachizotanga kunditevera. Upfumi hwake hwose hwaainge ambori nahwo, hama dzake dzakati dzichirwira upfumi ihwohwo, asi upfumi hwainge huchitopera huchitoya kwandiri. Motikari dzakapera kutsva, dzimba dzemuSouth Africa nekuti ainge asina kupedza kudzibhadhara pabond dzikatanga kutorwa nebank. KuZimbabwe ainge achiita zvekuloja, ainge asina imba yekuti tingataura nezvayo. N'anga yekuNigeria yakazondibata ikati, iwe Farai aenda, iwewe ndiwe wasara uine zvipo zvake zvose, kuti unge uchichengetedza upenyu hwako, uye zvekare mari iyoyo unofanira kuti unge uchizosacrifice munhu waunoda. Mukomanashe ndipo pandakabva ndachizoti ndichifunga baba vangu, ndikabva ndati baba vakatorasika nechekare, havasisiri padhuze naMwari. Baba ndivo vanofanira kuti vange vachizofa. Saka ndakabva ndachizopa zita rababa vangu mucontract kuti vange vachizova ivo vanozofa. Mushure me2 weeks chete, baba vangu vakafa mutsaona yakatyisa mumugwagwa weHarare Mazoe Road. Ndachinjawo kwazvakaitikira, uye zvekare nekamufiro kavakaita. Mukomanashe vanhu vakashamisika kuti vamufundise, vainge vachiremekedzwa, vainge vangotorwa nenguva.
zvainge zvingori nyore kudaro vanhu vakarwadziwa. Kunyangwe ini pandainge ndiripo parufu ndaitochema ndichita sekunge munhu ari kurwadziwa, but mumwoyo mangu mainge makazara rima. Pandakaona kuti ndainge ndasacrifice baba vangu, ndakaona kuti zvino painge pasisina nguva yekuti ndige ndichidzokera kumashure. Ndakabva ndachizotora pfuma yose yainge iri yababa vangu neyaFarai ndikatengesa zvose ndokubva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Ndakatenga imba muno muSenton ndikatoshandisa estate agent uyo ainge ari estate agent waFarai, ndiye akandibatsira kuti ndige ndichizokasika ndatenga imba muSouth Africa muSenton, then ndikabva ndachizotenga kuCape Town. Mukomanashi ndakati nerimwe gore, handingatauri hangu gore racho, but mwedzi wakafa Boss G ndakaona chipoko chake. Ndakati ndiri downstairs, it was somewhere kuma past 8 p.m. ndainge ndichitoona zvangu movie, ndainge ndiri ndega ndichitonwa hangu hwahwa hunodhura. Ndopandakanzwa munhu ainge achifamba achidzika masteps. Pandakatarisa ndakashamisika ndikaona kuti ainge ari Boss G, asi ainge akabata diary iri mukomanashi rainge riine mazita evanhu vakawanda including zita raFarai. Ndakamuona achikansela zita raFarai nepeni red ndokubva avhara akanditarisa akatanga kufamba akapinda mumadziro. Ndakaita nearly a month ndichirwara mukomanashi, ndaitozviziva kuti pana pandiri kupenga. Pandakangoona kuti ndava kutotanga kutopenga nekuti ndainge ndava kungoseka nezvinhu zvisingasekese, ndikaziva kuti pana pachatoyerereka. Ndikati ndoita zvekuita sei, ndakabva ndafonera vashandi vangu ndikavaudza kuti vainge vasingafanire kuti vange vachiuya kubasa. Mukomanashi ndakatarisa ndikaona kuti chikafu ndainge ndiine chikafu chainge chakawanda. Ndakanokiya madhoo ose, ndakiya madhoo ndopandakatsvaka waya ndikafamba ndichisunga mawindo ose ainge asina mabagla bar. Mukomanashi ndopandakabva ndachizokanda makii ndakamakandira panze. Ndaiti zviya kana ndiine zvandinenge ndichida ndaifonera garden boy wangu ainge ari muZimbabwe. I'm sure kuti iye ndiye munhu akanyatsokuona drama rose, because inini semunhu ainge achipenga handina zvakawanda hangu zvandinoziva, but ndaitozvinzwa kuti pana pandiri kupenga. Ndakatanga kupenga mushure mekunge ndaona vision yaBoss G vari mumba mangu. Saka aiuya kana ndikada chingava chiri chingwa, aiuya nechingwa onditambidza nepawindo. Ndaita chekubvuta chingwa ichocho, ndaiti kana ndachibvuta ndaimhanya ndobva ndaenda mubedroom mangu ndotanga kudya chingwa nemaplastics. Ndakatomboonda ndikazoitwa operation because ndainge ndiine plastic rakazoenda rikanogara mumatumbu angu. After a month vashandi vangu vakazodzoka. Pavakasvika pamba mukoma ndaingoitira tsvina pose pose, ndainge ndisingachazivi kuti chii chinonzi kushandisa toilet. Ndaingoitira weti pasi, tsvina everywhere. Zvino mukoma kubva ipapo ndopandakaona kuti ndiri mwana mudiki munyaya idzi dzehurombwa. Iko zvinozvi ndiri kugara permanently muno muJoburg ende ndinodanana nevasikana vakanaka vemuno muSouth Africa, vaya vanoda mari. Ndine zvese, ndine mari, ndine motikari uye ndine chiremera. Asi usiku humwe nehumwe ndine nguva dzekuti ndinoona zvinhu zvinotyisa. Kubva kudhara ndinogara ndichimuona Farai uyu anouya kwandiri achiti anenge achida kuita bonde neni, ende kana achida kuita bonde neni anenge achida kuti tinge tichiita bonde iroro rinenge riine zvehomosexuality mukati. Saka ndiyo nyaya yangu yandiinayo mukomanashi. Zvipoko zvinotofamba mumba mangu. Ndinoona baba vangu vanenge vakapfeka sutu yavo yavaifarira inenge iine kabadge keAFM. Vakanditarisa nemaziso anenge akazara nekushungurudzika nehasha vachiti mwanangu, ndizvo zvandakakutumira here kuAustralia izvi. Ndinoona zvipoko zvevakadzi avo vamwe vandakashandisa pakurombwa. Vakadzi ava vanouya kugara zvavo padivi pemubhedha wangu ende vanenge vachiyerera ropa iroro mukomanashi rinozosvika pakumera minzwa
ende minzwa idzi dzinopedzisira dzava kundibaya-baya. Panguva iyoyo zvinhu izvi pazvinenge zvichiitika, ndinenge ndisingakwanisi kufamba, ndinenge ndisina chandinenge ndichimbokwanisa kuita. Ndo secret yandauya nayo mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo mucomment section kana kuri kunzi unenge uinewo zvaunoziva pamusoro penyaya idzi. Feel free to come to our inbox and you share with us your own side of the story. Rikidzaiti pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi please post my story makavanzawo zita rangu. Inini mukomana Shim ndiri kutadzira vana veZimbabwe ende moyo wangu unorwadza. Ndinobvawo kumasvingo, ndiri mwana wevhu akabva kumasvingo akauya kuno kuzotsvaka upenyu kuSouth Africa, asi ndava muvengi wevana vose vanobva kuZimbabwe. Ndiri kugara muCape Town pedyo nenzvimbo yeDanone neJoe Slovo, uko kune maZimbabwean akawanda ari kuedzawo kurarama nemabasa emaoko, kutyaira matractor nekuitawo zvechigarden boy nevamwe vanoshanda semamaid. Asi inini mukomanashi, I was approached by this other man kuti ndinge ndichizova ziso revanhu vari kutidzinga muno mumwe nyika. Chokwadi chinondirwadza ndechekuti ndatova nemwedzi yakati kuti ndichishanda nevanhu veboka rinonzi reOperation Dudula muno muCape Town. Izvi hazvina kutanga nekuti ndinovenga vana vekumusha kwete, zvakatanga nekuda kwenzara. Ndainge ndava nenguva ndisingakwanisi kana kuwana basa, ndakashaya basa kwenguva refu ndichiona vana vangu vachirara nenzara. Ndine vana vangu nemudzimai kunoku, vana vedu vaviri vatinogara navo. Ndipo pandakazosangana nomumwe murume wechiZulu uyo ari nhengo yeDudula. Akaziva kuti ndiri muZimba ende iye akati kwandiri muZimba anoziva makona ose emuguta rino uye anoziva kunenge kuine vashandi vakawanda vechiZimbabwe. Akandipa dhiri renge riri soft. Dhiri iri mukoma akati tipe ruzivo rwekuti maZimbabwean anoshanda kupi uye zvekare vanoshanda kumafactory api uye ndeapi makampani etracking avo ane varungu vanotora vanhu vanenge vasina magwaro ekugara muno munyika. Nekuda kwekupererwa ndakabvuma. Vainge vakandivimbisa kuti vainge vachazondipa 15,000 rands pamwedzi. Iye zvino mukoma ndinotambira 1,500 pamwedzi kubva kune vanhu ava veDudula. Mari iyoyo ishoma zvikuru, asi ndiyo yava kutotenga hupfu nechikafu mumba mangu. Kuti ndiwane mari iyoyo ndinofanira kuti ndige ndichifamba ndichivanongedzera kwose kunoshanda maZimbabwean. Svondo rakapfuura ndakavaudza nezveimwe kambani iyo iri kuKilnally Gardens uko kune mamwe madriver 10 echiZimbabwean vainge vashanda kwemakore akawanda. Saka vakabva vachizoendako. Zuva rakatevera ari makuseniseni dziri nhengo dzeDudula dzikasvika dzikabata murungu dzichivhundudzira kuti kana mukasadzinga maZimbabwean pano tichaita mhirizhonga. Madriver ose ekuZimbabwe neMalawi vakadzingwa basa ipapo. Ndakatarisa umwe wavo uyo wandakaziva kuti ainge ari wekugweru, achibuda mugeti akatakura bhegi rake. Ainge akatsikitsira, ndichiona kuti munhu uyu ari kuita sekunge ari kuda kuchema. Handina kukwanisa kumutarisa mumaziso apa ndainge ndakabva mukupiwa 1,500 rands yangu yekutanga basa mumwedzi waJanuary. Mari iyi mukomanashi handisi kuti imari yakawanda, but iri kundibatsira. Mwoyo wangu unogara uchingorwadza, ndinenge ndichingozvitongesa mazuva ose. Pose pandinofamba muCape Town ndichiona mazimba achishanda nesimba, ndinonzwa sekuti ndini nditori nepfuti yandakanongedza kumisoro yavo. Ndava mutengesi mukuru Judas Iscariot, ende ndinotengesa upenyu hwehama dzangu nekuda kwemari isingatengi kana sutu imwe chete. Usiku handichakwanisi kurara, ndinoona zviso zvevaya vandakadzingisa mabasa zvichindimhanyisa muhope. Ndiri kureurura izvi nekuti ndiri kufa mukati. Cape Town mukomanashi
ndini ndiri kutofamba ndichidzingisa vanhu mabasa. Ndinotya kuti nerimwe zuva Dudula ichazondishandukirawo, kana kuti hama dzangu dzikazviziva kuti ndini ndiri kuvadzingisa mabasa vanokwanisa kundiuraya. Mari iyi ishoma zvisingaiti. Ndiri kuzviunzira zvituko pamusoro peupenyu hwangu. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Iyi vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi ndo zvavari kuitawo kuCape Town. Toti kudii kwavari mukoma ava? Tell me what you think mucomment section. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi mukoma nachi makadii zvenyu? I am a widow. Handina kumbogara ndakaitawo mwana. I'm very lonely. Ndinogara kunoku kuAmerica, kuTexas. Ndine makore 59. Uye zvekare kubva pakafa murume wangu makore 5 akapfuura. Upenyu hwekugara ndiri ndega hwava kundiremera zvikuru nekuda kwekushaya munhu wekutaura naye. Ndakabva ndichizotanga kupinda pamasocial media ndikasangana nomumwe mukomana uyo ainge ari muNigerian. Akandiudza kuti his dad is Zimbabwean but amai vake is Nigerian. Akabviswa muSouth Africa naamai vake apo pavakarambana nababa vacho when he was only 10. Saka anogarako kuNigeria. Ane makore 21 chete. Moyo wangu mukomanashi ndakangomunzwira tsitsi pakandiudza upenyu hwake, uye zvekare is very sweet. Ndakabva ndachizotanga kudanana naye. Kubva zvandakatanga kudanana naye, kunzwa sekunge ndiri mwana mudiki chaiye, musikana wechidiki. Takatanga kupedza maawa nemaawa akawanda tichitaura paWhatsApp nemavideo calls. Akandidzidzisa zvekuita zvisina basa vanhu makashama pamaWhatsApp video calls. Saka ndinonzwa kuti anondida and iye anondida. Takasvika pakutumidzirana mapictures nemavideo tose tisina zvatinenge takapfeka, not videos. I have a lot that he sent me. Haambowandise face yake, akashama achitamba nenhengo dzake. Saka I'm in love with him mukoma. Saka iko zvino zvindiri kunzwa kutya. Ndinotya because ndava kutanga kuona kuvhurika maziso kuti mwana mudiki only 21 years apa ndine 59. Saka ari kuda kuuya kunoko, ari kuda mari nemapepa ekuuya kuAmerica. Saka pandakatanga kuratidza kuti handichadi kuenderera mberi, akandiudza kuti kana ukandisiya ndinoisa mavideos ako kumaFacebook, hama dzako dzose dzichazozviziva kuti ndozvawainge uchiita izvi. Ndakamuti so ndozvauri? Akabva atanga kuchema akanditi because ndinokuda, ndava ne3 years ndichidanana newe, so why do you want to dump me? Ndoitawo sei naye muNigerian uyu? Ndoramba ndichienderera mberi here nerudo rwangu naye? Pari zvino zvimukomana chikutaura kwandinoita, ndinongotaura hangu naye, but I'm not that much into him. I know kuti takatamba tose, but I feel as if nguva yatakatamba yakakwana. Only 21 years. Kana mutemo unoti kudii? Ndakamboedza kumuvharavhara ndikati ngatimbomirira kusvika vaTrump vabuda muoffice. Iye ari kuti you are an American, murume wako akakusiyira mabusinesses, because ndakasiyirwa a multi-million-dollar property business. We have a big real estate company. Uye zvekare tinoita zvehaulage, zvekubvisa home removals. Saka ndine mari, ndine mabusinesses angu andiinawo. Ari kuti chiuya ugare kunoko kuNigeria. We will look for a nice place where we can stay. Tinenge tichigara kunzvimbo kwakanaka. Then we have a baby together. And handizivi kuti ndodii. Ndinotya kuti kana ndikaenda kuNigeria, ko kana ndikazonoshandisirwa juju kuNigeria, ndodyiwa mari yangu yose. Kuno kuAmerica it is very hard for him kuti angachiuya kunoko nekuda kwekuti vaTrump vari muoffice, but he is adamant ari kuti uya tichate. Kana tava nemarriage certificate zvinozondibatsira after Trump azobuda muoffice. Kana Trump akazobuda muoffice naye ndinenge ndava nemakore mangani, iye anenge aine makore mangani. Ndikamuunza kunoko green card rake kana akazova naro akaribata mumaoko, anongondidhampaka and move on to someone that is of his own age. I'm lonely mukomanashi. Munhu uyu ndiye atova hama yangu yepedyo.
Ndinombofunga hangu kutora ari munhu wekuZimbabwe anenge ari between 35 maybe to 42, munhu asingazondipandukiri, wekutiwo kana ndikazorwara kumberi uku he won't dump me, anenge ainini. Dambudziko ndiroro rekuti handina kumbogara ndakaita mwana muupenyu hwangu, ndo rinondishungurudza. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Kana muine nyaya dzamunenge muinadzo, uyai nadzo kuinbox kuFacebook @brother Nashi.